the kingdom of heaven. Nemhaka yeye achidaro, maJudha aisada kushandisa zita rokuti God, nokuti vaiziva kuti vanhu vanogona kurishandisa zviri irrelevant. Ribwere. Saka zita rokuti God vairiremekedza zvakadaro zvokuti Matthew anoshandisa mashoko iwaya ekuti the kingdom of heaven. Tikatarisa zvakare, Matthew anonyora to keep the door open for the Jews. Munguva yaanonyora, maJews akanga achidzingwa muchechi, vakanga vachibuda muchechi nokuti maGentiles anga akuwanda muchechi. Saka anonyora achivaratidza kuti maJudha, the door is still open for you to be Christians. So anonyora achiratidza kuti aya maChristians aya havasi a threat to the Jews, havasi kuramba dzidziso yeOld Testament. Imimi wamaChristians, the Jews are not a threat to the Christians, but the Christians and the Jews should be united. Kuna matani nai Mwari mumwe chete. So ndo patiri kuona Matthew. Toda kuti tarise manje nyaya yataverenga. Bible kuti Jesu akatungamirirwa nemweya kuenda kuminai kunoedzwa nani? Ndine mubvunzo wandoda kubvunza chechi makanditeerera. Ndoda kuti vasumudze maoko vanoda muedzo. Handisi kuona ruoko. Tiripo here? Hakuna munhu anoda chinai. Vangani vanotungamirirwa nomweya? Vanofunga tichitotungamirirwa nomweya waMwari. Chechi, ndiri kuona maoko. Zviitirei amen. Jesu abhabhatidzwa. Pakati pevanhu vakanga vari pachita achibhabhatidzwa, devil was there. Tiripo here? Pane mumwe anga asingaonekwi aiye pakati pevanhu. Izwi parabva kudenga richiti, uyu ndiye mwanakomana wangu anodikanwa, munzwei. Satan was there. When Jesus was baptized, anotungamirirwa nomweya mutsvene kuenda kunoedzwa. Ndoda kunditaure kwamuri kuti vanotungamirirwa nomweya vanodinai? Vanoitwa sei nai? Zvamusingadi zvacho ndo zvinowira vanotungamirirwa nomweya. Saka Jesu anotungamirirwa nomweya kurenje. Paanoenda kurenje, Bible rikuti akanga afasta 40 days and what? 40 nights. Jesus, before his public ministry, he prayed. Vanhu vazhinji nhasi vanopinda mubasa raMwari vasina kunamata. They are too zealous for God's work without prayer. Tikurarama mukati menguva yevanhu vanofarira zvaMwari, but Mwari wacho wavasinganamati. Jesus fasted. Vangani vakafastawo gore rinoi? Do you know kuti vanhu vaMwari nechikafu chawanda mazuvano? Mukatarisa obesity yakurisa. People are eating. Jesus fasted. Paanofasta asati atanga kuparidza anofasta. John asati aparidza anongonanga kunoparidza. Tiripo here? But Jesus, before preaching, he fasted. But paanofasta after 40 days and 40 nights, muedzi anouya. Mukatarisa Matthew chapter 4 verse 1 to 4, ine maconnotation eOld Testament inotiratidza maJudha achibva muRed Sea achipinda mudesert. Tiripo here? Mukanoverenga chapter 8 yaDeuteronomy, ndo panokota Jesu kuti munhu haararami nechingwa chinai bedzi. Patiri kuona izvi, Israeli yainzi the firstborn of God. Tiripo here? Jesus is the divine son of what? Of God. Saka chimiro ichi tiri kuchiona zvakare muOld Testament. Tinoona maJudha achifamba kubva kuEgypt kuenda kuCanaan. Akatora makore mangani? 40 years. Jesus fasted 40 days and 40 nights. Moses fasted 40 days and 40 nights. Mukaverenga Deuteronomy chapter 9, anoti haana kudya chinhu, akasimbiswa, akaenshroudwa neglory yaMwari.
Don't try that at home. Tripere vanhu vaMwari. Don't try that at 40 days and 40 nights. Umwe akazviedza akazonofa at the 39th day. Faster 2 days kana 1. 1 is enough for you. Tripere vanhu vaMwari. But chandinoda kuti muone ndechekudai so. Bhaibheri riri kuti muedzi paakauya akasvika akati kuna Jesu, kana uri mwanakomana wani, change these stones to become what? Bread. Toda kukubvunza, kana ukaita nzara ye 2 days usingadyi, unoda malofu mangani kuti ugute? How many loaves do Jesus need to quench the hunger ye 40 days? 1 was enough. The devil is coming. Kuti wewe ka Jesu, change these stones so that they become bread to feed who? Jesus is tempted kuti amite devil in his glory, kuti arambe humanity yani naye yake. Tiripere vanhu vaMwari. Kuda kuti toda kutaura vanhu vaMwari, paunomira uchiti uri mutendi uchirasa kuva munhu, ziva kuti uri chinayi, you are human, and isusu tirivo chinayi, tiri vanhu. But devil ari kuti if you are the Son of God, change these stones to become bread. Pakuverenga kwedu kwechishona iri kuita sekunge iri kuti hausi mwanakomana wani waMwari. But mukanotarisa the way nyaya iyi payakanyorwa, izvino kuti if rinotranslatewa kuti A zvinoda kuti since you are, the devil is not doubting that this is the divine Son of God. A is a Greek word. Zvinoda kuti iwe ndiwe Jesu, ndiwe mwanakomana wani naye waMwari. Kana sezvo uri Mwari, change these stones so that they become what? Bread. Shandura matombo chiite chingwa. Dewaive iwe Jesu wairega here kuashandura. Tikurama mukati menguva yevanhu vanoratidzira kuti vana Mwari through a miracle. Tipere vanhu vaMwari. Miracles haaratidziri kuti una Mwari. Though Mwari wacho mamiracles achadi naye. Jesus aigona kushandura zvingwa zvishanu nehove mbiri akafidha vanhu vese. But panguva iyi, it's not the time to change the stones to become bread. But anoti munhu haararami nechingwa chinayi bedzi, asi neshoko rinobuda muromo mani nayi. Toda kutaura ichechi, munhu haararami nechingwa bedzi, asi anorarama neshoko rinobuda muromo mani nayi maMwari. Tiri kurarama mukati menguva yevanhu vasaverengi. Chero dzimwe zvacho takazvidzidza kuzvidzidzo zvebhaibheri zvangu emusoro, but kuverenga hakuchisinayi, hakuchisiko. Vanhu vakawanda vakangozara neexperience. Bhaibheri harichaverengwi. Jesu ari kuti munhu haararami nechingwa bedzi, asi nemashoko anobuda mumuromo wani naye. Imbozvibvunzai mukoma, baba, mai, kuti bhaibheri makapedzisira rini kunyatsoriverenga? Kwete kunoriverengera semoni. Tiripo here? Kwete kunoriverengera nharo, but kunoriverengera self-enrichment, spiritual enrichment. Kuriverengera kukura pakuziva Mwari. Jesus is telling us kuti inini paumunhu hwangu I am 100% human. Andirarami nechingwa bedzi Satani. Ndinorarama neshoko rinobva muromo mani naye maMwari. In this case, Jesus was 100% human and 100% God. Ari kutaura kuti kunyange inini ndiri Mwari, munhu paumunhu hwangu handigoni kurarama nechingwa chinayi bedzi, asi neshoko
rinobuda mumuromo wani naye waMwari. Toda kuchallenge manerano kuti church, it's a high time now that we should not be fed tisingazifidi. Tribwere hatifaniri kuve vanhu vari maspectator ekuparidzirwa chete isu tisingaverengi. Nokuti munhu haararami nechingwa bedzi asi neshoko rinobuda muromo waMwari. Panguva iyi mudesert umu pakapasangana makingdoms maviri, the kingdom of darkness and the kingdom of light. Tribwere pakapasangana paita maclash emakings, mutungamiri weupenyu nemutungamiriri werufu. But Jesus conquered the devil. Kwete nezvimwe zvinhu, but nechinai neshoko. Toda muverenge Deuteronomy chapter 8 verse 2 na 3. Deuteronomy chapter 8 verse 2. Yes. Unofanira kurangarira nzira yose yawakafambiswa nayo naJehovha. Unofanira kurangarira nzira yose yawakafambiswa nayo naJehovha. naJehovha Mwari wako. Urenje makore awa makumi mana. Right. Kuti akunilipise. Right. Nokukuidza. Kuti azive zvaiva mumwoyo mako. Mwari anotendera kuidzwa vanhu kuti vazive zviri mumwoyo mani naye mako. Mukatarisa, a temptation in the hands of Satan is a test in the hands of God. Kana Mwari Satan achitiedza, Bible inotori tinofanira kuti mufaro chinai bedzi nemhaka yei, nokuti a temptation in the hands of Satan is a test in the hands of God. Pane vanhu vanorarama vachitizvo, miedzi yacho yandidi nai yandiwandire gandikudze mudikani, miedzi iyoyoyo pane point ida kupuruvhwa naMwari kuti azvione kuti iwe unomuda here. Tiripo here vanhu vaMwari? But miedzi iyoyo painotisvikira, we drift away, we choose the devil. Tinoenda kuside risiriro. Toda ndikuudzei manhero ano, ukamira patest unowana good. Ukamira test yese kana ichiuya iri kuuya pane zvawakadzidziswa ndizvo. Test haiuyi pasina syllabus yakaiswa kuti Mwari aone kuti kana zvoitika pauri unoenda kuside ripi. Jesus remained faithful. Murenje pavakaita nzara vakafidwa nemana, mufaro ukadini ukavapa. Nhasi Jesus ari kunzi shandura matombo udye, haana kuashandura asi akaramba akabatirira kunani. Vakakomborerwa vanogona kuteerera Mwari even zvavanokumbira kuna Mwari zvikasaitika. Tikurava mukati mevanhu vanonamata Mwari nekuti apindura zvavari kuda. Ucharamba uchida Mwari here kana kensa yauinayo ikaramba iripo? Wanamata kakawanda kensa, musoro, maBP, sugar uchinayo, will you remain faithful zvikaramba zviripo? Kana Mwari akaisa miracle yekukuporesa, will you remain faithful? Unogona kunge uri kuchechi kuno wakanamata maprayer band akawanda uchikumbira murume wekuti akuroore. Kana akasawanikwa, will you remain faithful? Wakadzidza ukapiwa degree unotozikamwa kuti pachikoro waigona zvisingaiti, wanamata uchitsvaka basa nanhasi basa risati raita, will you remain faithful kuna Mwari? Kuti tibvise pfungwa dzedu vana vaMwari pakuti Mwari tinomuda nokuti anongopindura bedzi. Ko zvatinokumbira zvikasaitika tichaita sei? Nyika yatigere ine matambudziko. Nyika yatinorarama izere zvinorwadza, izere matambudziko, izere zvinhu zvisina kumira zvakanaka. Patinotaura nyaya iyi, toda kukupai zvimwe zvakaitika mukati meupenyu hwangu. Ndine muzukuru wangu aita basa rekupairetsa nemotikari. Mfana uyu airatidzira kuti anobudirira, ndizvo vanhu. Saka zvinonzi muna 2019
Panoita businessman anoti shamwari tinindi kutsvaga ropa remukomana achiri kukura. Mukomana uyu anofanira kuti tore ropa rake. Kana taritora toda kuti business yedu ifambe zvakadini zvakanaka. Nyaya ndiri kudzai ndeyechokwadi. So mufana uyu airatidza kuti zvimota zvaari kudaiwo zviri kubudirira, but anotsvaka muurayi. Atsvaka muurayi. Zvinonzi iwewo businessman anti ndinokupa mari yekupota uchimuhaya zvishoma nezvishoma kuti akujaire. Kana akujaira ndendozoronga slot rimwe zuva. Zvinonzi vajairana anomuti shamwari ndaviga simbi dzangu dzekumaini kwakati usiku 100 tinodini tinodzitora. Pavanoenda ikoko mudhara webusiness anga akavanda ikoko, mota inoenda usiku. Pavanoti rega tinotora zvinhu zvacho, anouya nesando kumusoro omuruwa mumusoro. Paanotiza vanomubatirana vanomuuraya. Nomba vamuisa mumwena, makumbo ari pai panze. Time imwe chete iyoyo munhu akatsvagwa mavhiki nemavhiki haangawaniki. But mota yaizikama kuti yapfuura patollgate. Ukanocheka patollgate wainzwa kuti mota iri kudini iri kufa, but mota inani. Saka zvaipa hope yekuti munhu muchini mupenyu. But nguva painoramba ichifamba panozoita mumufana anongopfuura wanoona makumbo, nhunzi dzakazara kunze. Ndopanomhanya chii zvakamira sei, unoti mukomana ndiye anovhukunurwa. Ndopanozotsvagwa mota kwakwanikwa yakumazoe uko, muchinda aitofamba naye ndiye akazotanga kutaura takamuuraya sei. How did I get this information? Takaiwana nemunhu anga ari chini aine motikari yacho. Ndoda ndikutaurire vanhu vaMwari, vanhu vakasabudirira muupenyu vamwe vanofunga zvisirizvo. Tikurarama mukati menguva yevanhu vanoti kana vasangana nematambudziko havagoni kumira pazvinhu zvaMwari. Matambudziko ari kutibvisa pana Mwari tichienda kunzvimbo isiri chini isiriyo. Ndoda ndikuudzei manherano, remain faithful no matter what. Ukakumbira zvikasamira saizvozvo, remain faithful to God. God in his time will reward you. Mwari isusu hatina matiri kungorarama tiri pano pasi bedzi. Kana tine tariro yepasi pano bedzi tinonzwisa tsitsi. Nemhaka yei tine kumusha kumusoro kudenga kwatichaenda. Saka zvatinonamatira tiri pasi zvikasaitika, ramba wakabatirira panani pana Jesu. Mukati memanherano toda kunamata nemi. Aripo here anoti Mwari ndibatsirei, I want to remain faithful. Ndichikuteererai kunyange zvandinokumbira zvikaramba. Ndichakumbira Pastor Musara vazotipa prayer. Anoti Mwari ndakakumbira zvakawanda, but zvandakakumbira zvimwe zvacho hazvisati zvaitika. Asi kunyange zvikasaitika, ndoda kuramba ndakavimbika kwamuri. Ndoda kuramba ndakamira papromise reshoko rani renyu. Kana aripo akadaro, sumuka tinamate. Ngativhare uso wedu tinamate. Baba wedu vari kudenga naJesu muponesi wedu manherano, nokutendai zvikuru nekuti muri pakati pedu, nokutendai neshoko renyu ramaudza kwatiri panguva ino. The kingdom of heaven